Ndimika munodya zvamusina kurima. Kwete neumbavha kwete, asi nekungwara. Ndimika mahasla acho. Kana taakutaura nemutauro wechimanje manje. Madhumbe Diaries, Episode 9. Kana iko kuda imba kwacho. Wese murume wawanikwa murume wangu. Manje handisi time tiri kuonana. Ndatombobatwa nehope wena. Zwanete. Ndozowaridza ndamboti o. Oh. Da kuiona marriage yavo yekuti inosvika kupi. Iye usarira pambedha pangu pane chii ndoutsemure here mubhedha ndakaurarira. Ndingatadza kurarira mubhedha wandinowaridza. Oh, ndini. Yeah. Handisi bho pamadarika paive muchitange muri kundidhuma. Ndachimhanya sorry. Oh, hanzi makugara panapa ndoona bag. Togara panapa. Oh. Ah. Wow, Mwari vakomborerei. Ita mafavors. Alright, mirai, musandigome. Ndobvisa. Tafast. Mirai. Ndobvisa. Handi mati munondiitirawo mafavor. Alright, chimirai ndobvisa. Ndobvisa. Mirai. Ndobvisa zvakanaka nhaimi. Ita fast kana uya. Usabvise ini tosvikira. Oh. Alright. Okay, chimirai bamukuru. Chimirai. Watorara nhai munin'ina wangu 2 minutes idzodzi. Ndikuwaridza. Ko bhegi nderani? Bhegi nderabamukuru vauya vachitokutsvagai pano. Vari kupi? Eh, ndatombokutsvagai asi mamabuda. Ndandiri pamai vongodondiraira zvinhu zvavo zveuyu kuti ndirizovaunzira ndaenda kuBotswana. Vaidapo kwabamukuru kwacho. Tari pa next apa. Papo iwe. Vaenda kwabamukuru vako rega ndimbovatarisa. Vanenge vatobuda kuti ikoko vachikutarisai. Pedzisa kuwaridza pai. Kasika handiwana kuti vaenzi vatosvika vasati vapedza basa. All right. Chimbodai vanodzoka. Au, babe, wadzoka nguva? Ah, manje. Mai manje nguva ino aiti kutsvaga. Welcome back. Ah, ndaneta. Unofamba ko? Ndaneta. Unaenda nemota waneta onei? Traffic kasema. Traffic inofizura unozwa kuti hey. Oh. Wangu ari kupi? Nei. Autanga zvemaraini, ah maraini asi. No, pana madhona achitaura navo apa. Handidi mukadzi, handidi mukadzi anomaraini. Okay, ndazvinzwa. Ndiyo. Patsamwiko. Ukona patifara ti wa utiwirana mara watochinja munhu kwechi. Uza traffic plus black uzakafika ungoroora zvekuroorwa. Zvekuroorwa. But hauna kukanganwa mapiritsi acho. Handi. Why now? Ndaya now. Good. Hawa uya zveshota kutogara tese ndezvo. Aya, ai kunge zvinhu zvisiri zvechokwadi unoziva asi anonyatsa kuzvibhilivha unoziva. Also believe in. Pepa mana ndibato. Kumakororo. Chirwadza chamarosa bhegi rei rakachirema so rakachirema. Ndibatoka. Yeah. Iwe handina panapa. Dei ndokupedzera ndozo. Sure. Aha, ska bamukuru wavaudza here kuti you are now married. Hausisiri single. Vafara. Satendere ndinovaona kuti vazivewo kuti ndini mainini. Kana kuendawo kunoona hama dzako kuti sei sei toenda rini. Zvotoita slowly ka baby, stage by stage. Nhasi ndapinda kamwe zuva todai todai. Tikapedza zvinhu zvese zuva one here. Ii babe, kungobvunza zvangu ini. Ii tingazvipedze one day. Kungobvunza hangu handiti kutoronga. What if vayarimo andi? Vayarimo bhebho wangu ari kucleana muuyu. Vai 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 anoshanda no. Anoshanda, uchiti haashandi here? Uchiti ndomudireiko? Kushanda anoshanda. Anongoita hake dzaanoita but haa. Ndomuda manje. Anoshanda vai. Anoshanda vai. Aku ati tinowirirana but inyaya yekuti techingoti haidu. Ah. Inaro uza chero paakandishandira. Paaka paanoshanda paipa ndinyazoona. Anopedza anopedza bhora, anopedza. Choshanda. Choshanda manje chimusikana cheche but inyaya yekuti zvaanenge achidongoita zvodongofizura fizura ngofinhura finhura. Panenge patonetsa nekupe. Muna right zvekuti but pane patisingawirirani nepatinowirirana. But hayi zveso ndakataura naye takuwirirana takatoudzana kuti zvese zvekunetsana zvapera manje. Madam. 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 Manheru. Ndokumbira kurara nemi. Ndokumbira kurara hangu muna. Kuchi. Sure. Chii kutaura nyaya? Ndatadza kurara. Chiko iwe? Ah? Ndatadza kurara. Watadza kurara nekuda kwei? Musiyarari. Ndokumbira hazviiti kuti nditaure, ndokumbira kungorara hangu muno. Chiko vai? Vai pane chinhu chisingataurikera mana. Musiyarari. Chii? Okay, tozotaura mangwana ndinope. Unope but une marariro akaita. Ah, tinozotaura. mangwana. Unorara kudining uko. Ah, sisi motondiuraya henyu. Ini muno handisi kubuda. Sha, iwe, makutoita Zvinhu zvenyu zvamakaita sisi zviri kuti haunda sisi. Ndikuti ndikangovhara maso ndikuona mwana uya uya. Vairara totaura mangwana. Chirara totaura. mangwana. Kuona mwana toita sei? Ndatirara iwe. Ah! Kuda kurara kupirara kusaidi kwangu uku. Kuseri kwangu. Kuseri kwangu ndekupiwe. Ndorara Kuona kuti chi- kuseri here? Saka udorara ku- Ndichitya nhai. Ah, uri kutya kabati apo Kuseri wamati. ndichitya here? Chiorara apa vai. Toma, unozotama munetsa maningi. Yorara apa. Zvapasa izvi. Rara hende ndakagara panapa. Zviri nani. Unondorara ndichinzwa mwana wando. Rara ndichinzwa mwana achichema wandisina kubvira ndarera. Dai ndakamurera kana kumupfekedza napkin zviri nani. Iye ari kuti chiona. Hai. Rara henyu. Ndonorara munin'ina. Yorara. Aiwa. Ah, eh, eh, ah, ah, Chirara baby ah, swerera uko ah, arara. ah, ah, kuti zvaita sei? Swerera uko baby. Ah, ah, ah. Baby push. Ari kutaura nyaya. Swerera. Ari kutaura mwana chii? Chii chikuti mwana ndo. Andiwati uri kutya waya kurara munhu. Aiwa ndofuga hangu zambia rangu. Dai kunzi chindarara pamubhedha pangu apa but kure manje. Nomborori mupete mamakumbo enyu mbichana. Chingwe chingwe Sorry, mashitsi Yorara apa. muchavadzosera Yorara mangwana. apa. Mazongorara pasina mashitsi. Yorara. Ndaida It's kuti okay. mama aine. Yorara apa. Aiwa pamusoro. Ah, uya. Chimboteerera kana ndichitaura. Ah, Uyu anondivhiringa uyu anondivhiringa ndakaneta Aiwa ndarara ndakurara. mune murume wenyu manje. Saka unoti aburuke here? Iye aburuka iwe uye urare. Kana kuti tese torara pasi iwe urara pamubhedha. Ndakurara Yorara ndakagara. Musatya. Ndakurara ndakagara. Musatya. Ndakaneta. Good night. Pamwe munozoti hanzi pamwe ndawinga kuzoti ndirare nemurume wenyu. Aiwa akana. Munhu anenge achinyepera kunge anokuda asi achitofara nemumwe mukadzi. Wativa? Nyika yese yakazara vanyengeri. Sisi varume vanyengeri sisi. Sisi varume vanonyengedza. Unoona munhu achitonga anokuda asi achitoratidza kufara nemumwe munhu. Asi pane zvawaitwa iwe. Hey, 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 hey. Asi bamnini mukomana wako asi pane zvaakuita. Usati watouya naye kundiratidza kwacho. Pati pane zvatoitika. Hanti imi futi kuzoita zviya zvekuroti mama anyengedzwe nevarume. Rara henyu. Sorry henyu mucharara mangwana paine mashitsi kungoti handisati ndamaaina. Tatorara kare. Iwewe ka. Navhaira. Chaza zvakanaka. Kuda kwangu here kuda kugara handi ndine zvandiri kuona here. Wadii kunamata? Wadii kunamata? Anti uri sister Holly. Pese pauri unenge uchinamata. Une zvauri kuona wadii Hey, kunamata? hey, hey. Ngoni dzadii kuuya nhasi? Hey, please, may I please sleep? Okay? Ndakunzi ndidedze ngozi Ah, ngoni pakati panyaya. peusiku panapa. Ndakunzi ndidedze ngoni ka panyaya dzeropa. Manyatsoziva kuti bhaibheri rakana Mwari chacho vakatirwa kuti usauraye, usabe, usauraye. Ndopinza Mwari pazvinhu zvekuuraya. Baby, rara siyana navhani. Rara baby wangu. Siyana na. Mamundide munonyepa imi. Andikude nini Vhai? Eh, Vhai ndinokufarira. Semunin'ina wangu but zvaunoita manje. munonyepa mamundide, mamuchiitei? Hamundide munonyepa. Ndokuda Vhai kana. Pamunenge kwese mune muchifara, ndikukuonai. Mundida kana ndakuteerai chete pane vanhu. Undifugura kana. Kana ndichinge ndauya pamberi penyu ndopamunoda kundida. Ndishandisa. Eh. Musadaro asi zvakaipa. Vhai. Asi Zvakaipa zvekushandisa vane vanhu zvakaipa. Vhai. Kana uchinge wada munhu one chida munhu one kwete kuda kudya kwese. Vhai. Eh. Apa ndambokudze kuti anorotomoka ndiri kunzwa zvakuti zvisina kana musoro. Ndikurotomuka asi chokwadi chakanaka. Anorotomoka Vhai. Ndozvandandichikudza pai uchinditi he anorotomoka he asi anopenga he chichi. Asi kunyepa here? Mambondipeiwo mukundiitisei? Iwe undifuga. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry. Muri kundiitireiko mati vandipeiwo sofa nekundida kwacho. Ma muri kundipei nhai sisi muri kundipei? Sisi. Baby hauna mari here umusendere mari yake nelocation. Pamwe ndozvototitasa kurara izvozvo. Inyaya yekuti akuda mari yake ndozvaanoita. Mari yako imbori mari iwewe. Unza 150. Unza namba yako. Ndokupaidza mbuya vangu vari kumusha. Mama andiratidza Eh, uye confirmation ugara kuti hapo masenda. Ngautipe Haana namba yacho. foni uyu. Vape Haana namba foni futi. dzambuya vako dzacho. Ndipedza Ndotenga foni nechii ndisingapiwe mari. unza foni, unza namba yako. Waenda unorara ukapiwa kamari kako. Ndipe namba yacho. Basa. 0777 479 496 4960. Mama andiratidza kuti yasvika here. Yawo. Ndoti zvinonetsa izvo ungatsve kwese. Ndoti kusapiwa mari, ndoti kuchengeta masecrets evanhu. Sorry. Watuona tapinda. Izvi. Tapedza. Ita basa rei. Foni yenyu iri kuringa. Kuringa. Yakaiswa pasilent asi. Kufora manheru. Ndiende kunorara. Yara kufora manheru. Tione kuti ndiani. Ah, shamari. Sha, manheru anaya. Vanditumira Saka vanditumira wakumora- 150 eh, ayo maita basa. Asi sina Saka chikwereti foni chako. ita pa loud no, manheru anaya. Ngatosvika chemwedzi uyu. Ko kana ukapiwa kozvekufunga kuti ndichani ndichani ndichani. Aya ndikutongoti kuti izvo maita Chandanorara. basa. Ko iwe ndiani ari kukufonera usiku huno? Ndiani ari kukufuna zoti bvai ndopandomudira pamwe pacho. Ah, iye zvake anoita Iyo, zvinhu phone but ingori pa atoti silent, phone phone iri ingori pa silent. Phone inoisirwa ichi pa silent. Isaite noise kandaurara. Izvezvi ndikangotorota mwana uyo andichangoshingirira aya maita basa mugare kure nemoto. Iyo, mwana angachitaura ndopi? Mwana waanga achitaura ndiani? Babe. Pane Ah zvakamboitika ah, paarea pedu chimbomira panapa. softer. Kuda kuexplainera Chimbomira ah, zvakaitika zvacho. chimbomira softer. Pane zvakamboitika paarea pedu panapa. Pane pane paneighbor neighbor wedu apo akashayikirwa nemwana. Saka zvakaitika ndezvekuti tese tanga tiripo mwana iye akatofa tese takatarisa. Saka anogara achingoti mwana mwana mwana. Saka mwana. zvakuafecta pa. Zvotondinetsa kuti why achingondiudza ini nezvemwana iyeye naiwe. Kungondivhara Panapa ndichaza zvakawanda. Ah, ah, iwe wada kutsamwa ndotry kundivhara nyaya yefoni yako. Sei foni ichiswa pasilent manheru? Dai Iyo, manheru panapa. Popoterwa so. Shamari, kuma2 kunoku. Ndakambocomplaina. Ndine complain here kutaura kuti foni yako iri kundinyaudza Tarisa manheru. uku. Tarisa uku turari. Hapasi hamusisina futi mufaro zvatotanga zvetinoona tichinetsana. Sandigume. Hey, hey. It's crispy, eh? Hapari kutonhorera kababa kasvika unyatsorova bhobho. Yeah. I was thinking between you Zambia. Endo Zambia. Babe, kuZambia ndakabva mai manje. Asi handinezova indakampa mari yake. Eh, ndampa mari yake. So yasara yacho weina unotona staff yako. It's up to you. Wow. The question, how much do you need for your staff in everything? Don't worry, the Mwana cost is on 500. me. Ah, don't worry, the cost is on me. Ndopa 500. 500. How about it go for? Sure. No problem. Look for one. Wow. Yes. Thank you. So I'll just transfer the money into your account. Sure. Like right away now, easy. Thank you, baby. Mbuya vangu vaindiudza kuti unofanira kuti maita basa soko mukanya. Chingofugama. Hada. Kwani ndingatadza? Ndingatadza here bhebhi wangu? Chienda kundidzidzisa ndinganyatsopfugama pamberi munyatsondiona. Makwira miti. Handingambotadze kutenda veduwe. Maita basa soko. Maita henyu mukanya makwira miti. Mwari varopafadze papangu. No, that's okay, babe. You can stay up and see. It's fine. Thank Hey, you. you. Waita basa bhebhi wangu. Ende ndafara. Why is interjecting, eh? Mamuka sei sisi? Mami maswera sei sisi? Hausi kutoziva kuti nguva Busy naswera ndiri busy nhasi nguva dzakasika kufamba. Zviona nhasi haa muri kubata bata. Matotsva zvekuti pa kutobvisa uniform. Ndangoti sezvo iri off yangu. Mabhasta mumuri mabhasta. Aiwa kandi kwete kuti basta. Eh. Ndati nhasi off Vanonzi yangu. kaiko. Ioff yangu kanhasi. Ho kana muri paoff munoshama. Aiwa ndinongopfekawo hembe. Iko kuri kupisawo, Eh, mamuka mama short one. maswera sei? Hi, hi, what you say? Soko. Eh, Makwira miti. Anonzwa nani? Ndimika munodya zvamusina kurima. Kwete neumbavha kwete, asi nekungwara. Ndimika mahasla acho. Wokungwara. Kana taakutaura nemutauro wechimanje manje. Eh, ndimika Chipedzisa mapopcorn. Mura dzinogofa nenzara here mumba muina makwira miti. Muina soko. Zvipota nemakomo. Hey, that's enough, vai. Mboko dzati ari kuuya. Zvakwana. Chipedzisa Drama mapopcorn queen. ayo. Musikana wemadhirama anochuta uyu. Oh. Chera unopedza. Katozopopa. Kuti muri busy busy. Okay. Maswera sei zvenyu? Vasingabhowa vanhu. Actually, Vi, if I have to be honest, and I say this with utmost respect, you can't just come and interject us, okay? We're having a very important conversation here. Where are your manners? Eh, unguya uchitikanganisa panapa. Can't you see that we are having a good exchange here? Vi, kauni kako kapere izvezvi. Even when she goes away, please don't talk to me or don't even act funny, okay? Do you understand? Please don't act funny. Vasikana, yaone, vasikana, yeah, vasikana, i, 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 vasikana, yaone.